kune vanhu vada kubhadharwa nevada kubhadhara. Varipo? Pamusoro imambo, pamusoro vadare, motaura pakananga nyaya yenyu zvakasununguka. Pamusoro imambo, pamusoro vadare. Alright, nyaya yangu yakamira yakadai so. Nyaya iyi yakaita 2003. Takanga tiri kumba. Chibva taona tatumirwa munhu nababa kuti svikai kuno, taura kwashuvira Sasu. Vanhu takasimuka tikaenda ikoko. Taenda ikoko takasvika tikagara. Tagara kudaro zvikanzi ndakudaidzirai kuti pana baba wakagara apa. Saka munhu wese achateerera zvichapandwa nababa. Baba vaya vakapanda nyaya yavo vachiti ivo takanga tiri kuMozambique uko nemwana wenyu anonzi Sani. Taisenza tese. Saka zvataisenza tese takazoti rimwe zuva tichienda kubasa. Takabva tamaona akafa. Saka zvanga akafa kudaro takambokandawo mashizha ipapo. Tazodzoka kubasa kuya takataurirana tikati ako toita sei nemumwe wedu watanga tichisenza naye. Takatora tikamuwiga mukomana uyu. Wo saka indauya kuzokutaurirai kuti ndo nyaya iripo. Zvakanakai. Saka murume uyu akazooneka akati ndakuenda, akazoenda ramangwana racho. Akati ndakuenda akanyoresa nhamba dzake kwaigara kwachiti ndogara kwane shuro kumasvingo. Saka murume wangu inini Misha nababa wakazoenda ikoko, mafoni akafamba. Akaenda kune vanhu yanga vari Jubek wana Bamnini. Vanhu vakatonosangana ikoko kuzvishawani, vanosangana kuzvishawani kuya ivo matauriro wakati takaswera tichitenderera kutsvaga munhu uya takamushaiwa. Saka vakazoti vadzoka musha sezvo wakangowanzwa kuti paitika nhamo. Vanhu vemusha vakanga vaunganidza zvinhu zvebheria. Vachiti nhamo zvairi kuti zvayativinga kudai. Tichafuma tichibika. Vanhu kana vasvika. Zveshuwa wana baba wakadzoka vasina bhodhi. Nekuti matsanangurira avo takanoshayiwa munhu uya. Zvakanakai. Vanhu vebheria vataura vakati ko isisi tataunganidza zvinhu zvekubika. Painge paine zvinana raisi neshuga. Zvikanzi tataunganidza zvinhu zvanzaiwa. Honai rufu zvaramba zvinhu izvi. Nekuti munhu uya tandomushayiwa kuti tiende tinotora bhodhi yaitaura. Saka toita sei? Vanhu vakati isisu zvinhu ngazvichengetwe. Tozoona pane imwe nhamo. Saka vanhu vebheria vakazowirirana vakabika raisi dziya netii ikamwiwa nevanhu. Vanhu vakaparadzwa, vanhu vakaenda kudzimba dzavo. Zvazodaro so tagara makore ese aya. Misha wabva washaika December murume wangu. Pabheria yedu tine mutemo watinawo kuti kana wafirwa nemwana unobhadhara mari yakati. Ukafirwa nemurume kana namai munhu mukuru unobhadhara mari yakati. Ini ndinobhadhara bheria mwedzi wega wega. Ndine mazita angu 4. Nemwana uya akambonzi akafa uya arimo mubheria imomo. Saka inini ndakati ko munhu bhodhi zvayavigwa. Ko zvandisiri kudaidzwa kuti vanditaurirewo chimiso chiri panapa kuti vandipe mari yangu. Ndakava ndanzi nyarara mamusipano ndichibva ndanyarara. Ndichibva ndatsanangurirwa kuti varamba vati hatibvisi mari yebheria nokuti takapa murume wako paya pakambonzi mwana wako akafa. Chirudzi koiwe gopa murume wangu mari sei ini ndiri mubheria ndisingazivi. Ndikati okay. Saka ndakagara dzinenge 2 months, rechi3 ndakazoenda kubheria kuyo. Ndasvika pabheria ndakasvika sekuru panga. Ndokabva kuti amaichwira mauya iri bhuku iri revanhu vasina kubhadhara, vasina kubvisa chikafu. Ndikati zvakanaka isekuru. Ndikati ndokumbirawo kuvhunza. Zvikanzi vhunzai. Ndikati ko nhamo zvayakaitika. Chikafu makabvisa here? Vakati takabvisa. Ndikati makataridzani? Zvikanzi hapana watakataridza. Hatina kuziva kuti maida kutaridzwa. Ndikati isisi patanga tiri kumashure kubheki uku. Taiti kana munhu awirwa nenhamo tinodaidza muridzi wemusha kana kuti hama tomutaurira kuti izvi zvinhu izvi ndozvatatenga izvi. Semunhu watoshanda naye pabheria hatina kuziva kuti maida kutaridzwa. Ndati zvakanakai. Ko mari? Vakati mari hatikupi. Saka ndo nyaya yangu yandauya nayo iyi.
ndati kupeni muzai takapa murume wenyu kare mari wekufa uya akazodi wekufa uya mupenyu uyu haana kufa akazouya pamakanzwa kuti mwana afa imi makatora matano ake pakanzi mwana afa vanhu ndiko vakaenda kakunotsvaga uko vachibvunza aisawanikwa. Bheri hamunambotaura naye? Tinambotaura nebheri kusvika mwana auya. Iyi nyaya iyi yakutozotaurika nhasi yataurika mhizha vafa. Ini ndakuredha mari yangu kuti semunhu ndobvisa mari kubheria. Ini ndanzwa hangu muchiti pakufa kwemwana uyu handiti pakauya chikafu handiti ka vakaunza raisi chamunotanga kuunza chikafu here kana munotanga kuti munhu anotanga auya bheri yozounza chikafu ipapo ini handizivi kuti zvakafamba sei kuti vanhu semusha wakanga waudzwa kuti paitika nhamo ndoshoko rauya nevanhu sekuti bheria takangogara uri musha vanhu vese vakangouya pachitaurika nyaya iyoyo saka vanhu ivo ndo vakati tava nenhamo muno mumusha ngatichibvisai zvinhu vakabvisa raisi ravo neshuga ndo vaiva nazvo saka pakazodzoka ava vana baba ava namhizha vakuti kwatakafamba uko murume uya varume watakaona pano uya takanomushayiwa mota taswera dzichifamba tamushayiwa munhu uyu ati mbonzwa vebheria andei vari mudare vacho ngavatauriwo tinzwe kuti gorwisanisa masoro pamusoro imambo pamusoro wadari chinhu chakangonaka ndechekuti ndapataurwa chokwadi mai vari kusirira chokwadi chakaitika ndechekuti pakauya munhu gore ravo ari kutaura munhu auya mukomana uyu akataura kuti inini ndaitamba nasani zvandaitamba nasani kwatatiri kumozambique kuchibva kwauya dutu remvura tarambidzwa kuenda kwataitira kana waida kunokorokoza kana waida kunodini hazvina anodini anoziva zvechokwadi sani akafa sematauro akaita mukomana kawo zvino nyaya iri panapa ndeyekuti inini ndakukusiyira iwo chinyi kwandinogara motera nekuti patakawiga sani inini ndendinopaziva zvadaro wanachiwira wakaunganidza mari yekupa mukomana yekuti adzokere kumasvingo because aiti inini handina kutombosvika kumusha kwangu saka ndikudawo mari yekuti ndiendo kumusha kwangu wekwachiwira ndokaunganidza mari wachibva mupa mukomana achibva aenda isusu ndokuchisara sebheria yemusha pakafonerwa wakomana wejubek zveshe wakafonerwa wakati tiri kuuya tosangana kuzvishawani then tozoenda kumasvingo tonotsvaga kune chinyi kune munhu ari kuziva kune mwana zvadaro pakaita mazuva anenge mari matatu wakomana wejubek wakauya isusu webheria tichibva taunganidzana honai vanhu we murume uyo akuenda kunotora mwana wake isusu tochidii mari hapana ngatimupe mari yebhokisi kuitira kuti pachaenda kunoona mwana wake uko oyaine mwana pai mubhokisi vanhu tikatenderana sebheria yese chidzota akasimuka akaenda akanosangana nejubek kumasvingo wakanotenderera masvingo ndofunga wakaita 2 days or 3 days ndisingakanganisi isusu kunoku kumusha takamirira kuti bhodhi iri kuuya chidzoto akazotodzoka wejubek hawana kuzodzoka kuya kuno wati tinotogona kuramba tichitenderera masvingo tozoshaya kuti todzokera nei chidzoto akadzoka wachibva wadzokera joni tapa chidzoto mari inokwana kuita $200 yebhokisi yataka takatenderana kuti tiripa munhu mari yebhokisi $200 yekuti anotenge bhokisi oisa mwana wake chidzoto andodzoka hatina kuona munhu wana vakangoziva kuti rufu ruri machiwira kana munhu auya tichaunganidza zvinhu zvedu zvechikafu sinzi tatopa mari yebhokisi kudhara chidzota adzoka chiti ndashaya munhu ikawanda shaya munhu zvadaro
pakaita mwedzi wekutanga ndo pakatanga kuchineswa namai avo. Inini ndinofirwa munomu munofiwa, inini ndinobvisa chikafu muwanhu. Inini ndakafirwa panapa, hamusi kuda kundipa chikafu changu here. Wanhu tikanetsana nawo mai avo, hatigoni kukupai chikafu nekuti mutumbi hatina kuita sei kuona. Mari yatatakakupai $200 yange iri kuti mutenge box moisa mwana moya nechinyi nemwana. Saka pachikafu ngatimbomirei. Wachibva wamboita nhara kusvikira murume anonzi government ati nhaive chiwiri, mune chokwadi here kuti muda kubvisa chikafu, muda kumbobvisira chikafu pakuita sei? Apa mwana hamuna kumuona, zviri kureva kuti ndizvekunyepa. $200 yawakapuhwa yebheri ichengetei makadini yakadaro. Kana tazoona mwana adzoka tozotangira papi ipapo. Awakaita kunge wanzwisisa. Government achibva adzokera kubasa kwake, next burial wachibva watanga futi mai ava ndo wainyaya kusimudza nzeve maningi. Tipe chikafu. Wanhu kusvikira wataura kuti ima wanhu we ngatingobvisei chinyi chikafu. Inini nemuromo wangu ndichibva ndati inini hangu ndakubvisa muchikafu, asi inini pamuri kuungana kuzonobika zvinhu, inini hangu handiwipo nemhuri yangu. Wamwe wakati hatiwipo, wanhu wakabvisa zvikafu, wanhu wakadya, wakaendapo. Wasina kuenda hawana kuita sei? Kuenda. Tagara mazuva. Pakabva pachizochiuya foni yakafonwa naSani achifonera pababa Eji. Ainzi afa uya. Apa government akatombotaura kuti Chidzoto chimbomirei nyaya, muda kuita mabiko here. Ingoni kana muchibvisa chikafu chinoiwa navanhu uya parufu. Saka muchafamba mudzimba here muchidaidzira vanhu kuti uya tiita sei? Tidye chikafu chiya. Asi havana kuda kuzviteerera. Sani uya afona pababa Eji. Baba Eji ndokubvunza, ndisani upi zvikanzi Sani Chiwira? Uri mupenyu here muzukuru? Ndiri mupenyu. Kuno Sani uri kunzi wakafa. Wanhu wakatochema kuno. Zvikanzi aiwa sekuru ndiri mupenyu, ndoda kutaura nababa. Ndo pakatumwa mwana kuenda kunodaidzani Chidzoto. Chidzoto ndokuchienda kunotaura nemwana wavo. Aiwa baba ndiri mupenyu. Kuno vanhu wakatokuchema kuno. Iti zveshe vanhu tikatobvisa zvikafu zvikatobviswa, mari yebhokisi tikatopuwa, iti chiuya uonane newanhu. Zvechokwadi Sani akazouya papaya. Bheria yakateera Chidzoto munhu aisada zvokutaura. Inini bheria yekutanga yapera ndopandakati Chidzoto, ona wanhu wakusimuka. Uri kudini kuvaudza wanhu kuti mwana mupenyu? Nekuti ukaita kunge uri kuhwanza zvinhu, izvo zvinhu zvakatombotaurika, hazvina zvazvinoshanda Chidzoto. Chidzoto ndopakamisa wanhu webheria. Wanhu we mwana wangu uya wemupenyu. Ari kuuya, muchazomona kana adini auya. Pasina mazuva Sani uya akabva azouya. Auya Sani wanhu tichibva tamuonani Sani. Zvadaro ndopatakati nhai wachiwira. Kooneka zvinhu zviya makazodhimanda chikafu. Tambokuti chimbomirai tozoona kwazvinonosvika. Yebhokisi maizotipa hedu. Nhasi mwana wenyu auya tochidii. Chidzoto akasimuka nemuromo wake akataura achiti, idi ndiregererei, ndo zvakaitika makazviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndokudzoserai zvinhu zvani? Zvinhu zvenyu. Tikati aiwa unotidini unotidzoserako. Ndokugara. Next burial maapapi wachiwira, idi handisati ndaane chinhu. Next burial maapapi wachiwira, idi handisati ndaane chinhu. Idi ndiregerereyo, ndichataura newana uri kuJoni, wanditumire mari ndikupei mari dzani? Ndikupei mari dzenyu. Zvehuni nechikafu nanamagwere igore renzara, ndikanda ndakohwa ndokupai. Wanhu tikati aiwa tanzwisisa. Hapana chakadini pana Chidzoto, hapana chakafamba. Tafamba tichingomubvunza Chidzoto. Chidzoto akazosvika pakusada kubudikira patinoungana pabheria. Chidzoto anga akumuka makuseni zuva rebheria, obva aenda muda patsoko kumisungo yake kwaiteya zvaiteya. Tobvunza ko Wachiwira wari kupi? Ida mhero wabuda waenda. Ko mai Chiwira, ko mapapi nezvinhu zvewanhu, mai Chiwira waibva ati bvunzai Wachiwira. Inini handigoni kupadaira. Topfuurira. Next burial, bvunzai Wachiwira. Chidzoto anga akuti hwanda. Kusvikira burial yazoti, warume, tiri kutopedza chinyi? Nguva. Ngatichimirei tione kuti kana pane zvese zvazoitikawo kwaChidzoto, isusu sebheria hatina chatinodini? Chatinoita. Endewo zveshuwa hapana chakamboitika kwani? kwaChidzoto.
kumwe kwese kuti kuita zvedu zvatinongogara tichingodini tichingoita hapano chidzoto azofa wanhu webheria wachibva wati isusu hatina chatiri kubvisa nekuti hawakagara watotora zvinhu zvavo ehoni inini nekungwarisa kwangu mandi ndakazoti nhai wedu wewabereka kana tikadara muonero kuti hazviiti pazvikafu zvatinobvisa zvebheria zvezve iyezvezvi takubvisa ma2 kgs pamasura pataibvisa ma5 kgs ngatichidibure 1 kg 1 kg tibatsire inzara iyi plus chidzoto wedu ndisabhowani wedu wanhu vanofa nenzara tongonzwisisa wabereki tinganyari wanhu ndopakati aiwa tazvinzwa isusu ngatichibvise chinyi chikafu tibatsire nhamo kwete kuti tikuita zvebheria takubatsira nhamo asi tangoshandisa mabhuku edu echinyi ebheria asi pabhokisi hatichapabatiba nekuti wakatoya chinyi zvinhu zvavo ndo zvatakatowirirana bheria yese wekwachwira raudi ndiye akanyatso kudara nemunhu wakati idi maita henyu wabereki ende maita henyu nokunzwisisa kwani kwenyu kumasure ndo pazoya pakubvunzwa mari namai yavo mari yangu yebhokisi iri kupi tikati togokupai mari yebhokisi seimi makatoya kudhara ende grosari makatodini futi makatodya hatingarambi tichikupai kazvii chenyu hatingarambi tichikupai zvinhu zvatakatokupai zvezve zvatakatobvisa kutonyara wanhu wanga wari kuuya nekuti mumusha hamuna chikafu ndingati ndo pandinotaura ndisiya mukomana uyu akunzi akafa anga asiri mubheria here iye panguva yacho iye anga achiri mwana ehe asi mubheria anenge arimuka anga ari mubheria ndibaba wacho iye mwana iye anenge arimuka mubheria baba ndo varimo mwana anenge arimuka anenge akaberekwa nababa anenge arimuka akaberekwa nababa saka ndiyo apa mari yebhokisi ani makabvisira mwana takapa kuna baba because mwana akasati amuchibvisira mwana ari mubheria mondizvo mutemo wedu unoti inini ndiri mubheria newana wangu nemudzimai wangu handitira kana inini paine chaitika pamwana wangu bheria anobatsira handi kuti mwana wangu ndiye anomira achiti ndakubatsira bheria yakubatsira baba mwana wenyu apa tikutenga bhokisi remwana wenyu ndizvo ipa handimoiga mwana handimoiga mwana saka mwana wacho ndiye akanga afaka kumbaita example yamakataura tiri kupa mari kumwana akanga afa asi haana kuzenga afaba handiti ndiye akazoya ari mupenyu ipapo chidzoto anga ari mupenyu aitira mwana wake apa mai vaitira mwana wavo ndizvozoka ndizvozoka saka imi mari kamaipa mwana akange afa aiwa munhu mwana upi ndinzwisisei kana ini ndine bheria yangu nosapota mwana wangu handiti baba wangu autasa mubheria inini mubheria mai mubheria kana baba wangu wafa ndotopowa bhokisi vanasina kufa handipiweka bhokisi iyo vakanzi afa vakapiwa bhokisi vakapaka munhu achibvazowanikwa kazimbo zvamuri kutaura kamamboka zvekuti mwana anopuhwa baba wachipuhwaka aiwa munhu ari kupuhwa munhu wani kana inini ndirini ndafa moya nditi ka zvarava kuti ini apa ndiri kuona argument yamuri kunitsana nayo handiyo awari kuti hapana chatakapiwa ndozvawataura ndizvo zvere mai ndikutaura chokwadi sekuru hapana chatakapiwa ndo yatiri kuda kurwisanisa iyo yekupiwa kwemunhu usapiwa awari kuti takapa awari kuti hatina chatakatombopiwa pakashayikwa mwana wacho ndo munziro wandaitayo inini iwo zvemari inini pamusoro inini zvemari zvavari kutaura inini ndiri mubheria ino vakaipana mari yacho wavakatambidza kuti iyi mari ndeyokufirwa kwemwana wenyu vakaitambidzana regaitipindure ipapo ndisati ndapakangana ndisati ndapakangana isusu takapa chidzoto zita ranga riri mubheria ndira Austin Chui nemhuri yake mukadzi newana kwete mai angu munhu anga ari mubheria Austin maiyoira mukatitauriro here kuti chii chakaitika muziro wamunoitawo kana ichiteta kutaura tokuwa umwe ari kumasure iyo maichasara muri vanhu vamwe chete wako mandikatitaurire chokwadi
akasungiswa uyambotaura pamwana kupinda kamwechete imomo ndina hapana chimwe chandichatombotaura because zvese zvataura nasekuru handizvozvo. Saka ndati toda kumbotsvaga umwe nekuti awari kuti takapawa awobva kuti hatina kana sendi ratakapiwa ndoyedu yatiri kurwa nayo iyo tizinyatsonzwisiwa kuti naimbotsanangurai maimezha kana muchigona kutsanangura koma muri vanhu vamwe chete mese makadai so ngatijaire kutaura chokwadi kana kuti pane zvakaitikana pasinawo maichivira mungatitauriwo here kuti chii imaeji acho aiwa ikoko nguva iyo ndeyo hangu pamusoro emambo pamusoro evadara inini hangu ndinogona kuti nditaure asi inini pamwe zvangu hazvizonzi kwedu toda kuzvinzwa zvese hapana chakamuchata tirimba hwani hatidi kuti mubve makapesa tinoda kuti murimba hwani muwakwe dare ndiri redu rino ndiri kugadzirisa wani inini zvekutsanangurwa zvatsanangurwa nasekuru inini handina kana kuti pekuti ndingatsanziridze kana kuti ndingaita sei handina chekutsanziridza nyaya iyoyo yakaitika zvediwo handina pamwe pekuti ndingati hazvina kuitika nyaya iyoyo yakaitika tikatobikawo tikadya vakaenda kwavaienda vachida kundotora chitunha pavaida kundotora chitunha chaida kundotorwa nebhokisi ndo masiviro angu chaida kundotorwa nebhokisi bhokisi riya iri ndo rakaita kuti mari itorwe namhizha vachindotora bhokisi anga ari mubheria Austin Chiwira mukadzi mukuru aizotera mumasori isusu bheria yedu inini ndakaroorwa namaiguru wangu ndakaroorwa namaiguru wangu murume wedu achibva afa zita raishanda nderamaiguru raCosmas Chiwira pana maiguru wangu inini handina kupiwa mari yebheria ba asi murume ane zita rake zvakangofanana kunonyorwa maimposi mukadzi mukuru anonyorwa nababa ndo zvakafanana naizvozvo mhizha vakatotora mari vachida kundouya nechitunha kwakuri kuti vakasangana nevejubheki vasangana nevejubheki wobva vaenda kumozambique kundotora chitunha wobva vauya kuno isusu takatomira kuti vana mhizha vachauya nechitunha pane umwe here anodairawo nyaya yakatoda kunzwa pekuti mari yakapiwa kana kuti mari haina kupiwa ndo yatiri kuda kunzwawo maizha kuti handinawo kana sei imi maiwa kupini mazuva acho ndida ndiri vice chair maitazara mune ruzivo nenyaya iyi mutaura pamusoro yemambo yemakorokota ezarimuna nyaya iyi inonetsa asi chokwadi chiripo hacho mari wakapiwa ndo chokwadi pamberi paMwari asi kuti madhizisheni achadi awanda avaibhadhara vanobhadhara vanhu vangani 4 sezvo ndakaita ndobhadhara vanhu vanchi 4 saka ni ari ndikuona pari kundonetsa ndepekuti mai ava vari ndaibhadhara mari wakafanana nezvindomabhadhara netechi mari yangu ndakadhindira vanhu vangu wese vari 4 saka niva vazozivi kuti mari iyi inobva kunani kana kuti kunani saka ni ava vachibhadhara mari vangofanini zvokuti ini ndikatofirwa ndotogona kuti ndafirwa ndoda chi mari yangu vanhu votobheriwa votoshamisika kuti zvirikufamba sei mari yavo isitaisikazi kuti ndivo vanobhadhara ndo vanotosenza mari vachipa chi murume wavo ndazobate chi vanhu vese avo zita raishanda nderani wakanga wakajoinira zita raishanda zita raishanda nderani mati awa taisaziva kuti bheria waifana kuti Austin arimo rakanyorwa zita Topita akanyorwa amuzita Isani akanyorwa vechifoni yandiziya Topita ndeupi pane panoda kurasika oriwe chete vadzinotoda kuitsanangura kuti vanonzwato tingaswerere kuyatsanangura ini pandiri kuda chatiri kutaura pana beria yani kutaura beria yani
ndiye mama Tanda. Bai mama yayo ndiani afa wamuri kuviga. Atiri kuviga afa. Kana ndiri ndafa ndovigwa kana mwana wangu anovigwa nebheria yangu. Aiwa apa muri kuiga ano nzai mubvunzo wangu uri clear rikaite ndowezi ari kubhadharira vanhu po handiti taifa kubhadharira misha tozosungana nechikwereti chedu chichipiri maifanira kudini taifa kubhadharira misha awakafa asi tapedza izvozvo kana iwo achinzwisisisa waifa kuzoita refund back mari yedu yatakawapa pakutanga pana sani kuti aina kushanda. Saka ni pani ndiye munhu akanyeperwa kunzi afa mwana waDzoto. Saka ndiDzoto haana kufa. Ndidzoto baba haana kufa. Ka tiri kuzvinzwa pani ndiye anga akanangana nezita rake kuti ndiye afa. Anga ari mwana. Mwana asi akazvimiririra mari inobhadharirwa fani nemari inobhadharirwa ava nemari inobhadharirwa chiDzoto nemari inobhadharirwa Nengi zvakafanana. Mari inobhadharirwa baba vafani nemari inobhadharirwa mai vafani zvakafanana. Mumwe nomwe ane mari yake iri kukontribhutwa neava. Azvitiba mari yemwana wenyu wamunobhadharira onzi tabhadharira baba wacho. Iye ari iye ane mari yakabuda ikadyiwa ikaparara. Ndo pamakaita error. Because munhu fana antariko akazofa here. Aripisani modizo. Aiwa inini ndine vana vangu asati aroora anenge achishanda nezita rangu ashande nezita rake abhadhare mari. Ini ndine ndichibhadhara ari mumaoko mangu. Kana aroora ndoko ndomurumura otanga kubhadhara mari. Saka sanu yanga asati aroora mari yaibhadharwa nababa wacho. Isu hatizivi mumba macho kuti aibvisa mari ndiani baba namai. Sanu yanzi afa baba vakati mwana wangu afa. Inini kana zvakaita seni mwana wangu akafanisa ndinamurumura inini ndini ndinopiwa mari nekuti ndini ndiri kubvisa ndozvatinoita bheria yedu. Saka vakati mwana wangu afa ndoda kundotora chitunda ane zita rakanyorwa rekubvisira vanhu vese ndiye anopiwa mari. Mune shuwa zvamuri kutaura hatizodzokeriwo. Saka ni ava vari kuti handina kuiona mari makapana. Zita ranga riripo Hosteni Chiwira. Hosteni Chiwira ndiye anga ari mubhiri kwakusina ravo vanga vari mudzimai. Hosteni anga ari ani? Chiwira chiDzoto. Baba vacho ndo baba vemwana. Ndo vanga vaine zita ranga riri mubhiri. Mwana uyo afa kudaro so baba vakapiwa mari yani yekuti vafirwa. Hamuna kubvisira mari bhokisi rekuti uyu ndo watiri kubvisira makabvisira baba. Takapa baba vafirwa nemwana wavo kuti vandotora mwana wavo. Inini ndikafirwa nemwana wavo asati aroora. Mari inopiwa inini ndini ndiri kubvisa mari. Saka ni mari yaenda yabviswa kudaro ava vakaenda vakandoshaya mukuzvishava ndikuya vakandoshaya vanhu vaya. Vashaya vanhu vaya vakadzoka bheki vakati vanhu ndashaya apa mari vangu vapiwa chida kundotora chituna. Chituna chaisandouya uko chisina bhokisi. Ndozvakaita mari yebhokisi remwana rekuti vafirwa nemwana wavo. Musati remwana takapa mari yebhokisi. Takavapa mari yebhokisi. Makavapa yebhokisi yechikafu apa? Hapana. Chikafu ayo. Chikafu chakatengwa. Chikafu chatengwa zviyezvi. Chikafu chazoonekwa kunzi vanhu hachichaite kuti titore chikafu. Chikafu chakazobikwa ipapo.
pamba ipapo tikatodya isusu taiva mudhuze takadya vaivakurawo vakadii vakangoti aiwa itai kwabva tatodya chikafu chiya chiya chafani chatakababa vafani vafirwa nemwana imimi seberia makagara pasi muchiti chii inini ipapapo Mamboka Mamsore Mambo ndinoita kunge ndinotaurisa kana kuti ndakachenjeresa stereki. Pane patinoda kuti titirasikei wamwe zvishoma pakuti pakaenda kunotorwa mwana uku wana hawana kuunganidza grocery chikafu, wanhu vachiti pachauya bhodhi ndo pachabviswa chikafu. Munhu azodzoka chidzoto pasina bhodhi zvichanzi tashaya, wanhu ndokunyarara. Mira munzwe mundizvo ndiri kutaura pasha avo vakazoti inini ndinobviswa chikafu kunofiwa ndipewo chikafu changu. Gavhumendi ndokuti muri kuchida chei mwana asina kuonekwa. Wanhu ndokukwesherana tikati aiwa dei tachimbomira kana mwana azowanikwa sinzi mubhokisi maanaro tochizoona pachauya mwana wanhu wozobvisa chinyi chikafu. Gavhumendi akataura nemuromo wake kuti muda kuita mabiko here, hatiti kana muchibvisa chikafu munobvisira chikafu kuti wanhu vaikurufoita sei wadya. Saka muchafamba here mudzimba muchidaidza wanhu kuti huyai chikafu chatakabvisa chebheri. ko box risina kuzoya rine munhu, Bhokisi risina kuya makati chinaro takati tirikuda mari zvikanzi ngatimbomirei munhu anogona kuzoya chiti makazorasika handi tunotora mwana. Munhu haana kuzodzoka asi chakazouya manje yafone kuti mwana mupenyu mukati pakofini tikati right wachivira bhokisi ratakakupai nechikafu chiya chamakazotimanikidza kuti tibvise chiya chiyachi mwana wenyu mupenyu tamuona chitidzoserewo zvinhu zvani zvinhu zvedu. Wachivira akati aidi zveshuwa wanhu ndinoita sei ndinokudzoserai ndo yakawa ndinokudzoserai ndiye ndinokudzoserai kusvikira Chiwira akuti nzvenga patinoungana pabheri ya Chiwira anobva kuda kubvaenda kusvikira afa hapana. Wanhu wakati hatibvisiwo kana paitikawo chinyi nhamo ende nhamo yakazoitikawo pana iye chidzoto. Wanhu wakatoti hatibvisi. Inini nekuchenjeresa kwangu futi ndindakati wabereka tinganyare kana taunganirwa newanhu ngatichibvisewo chinyi tibatsire chikafu sewanhu wemusha ndo mabatsiro atakaita pachikafu. Wakatsengera kudhara ndo yamukutaura uye mwana mupenyu saka mwana anoramba ane zvake uya akatozozvijonera ega egawo akatozokurawo akatozozvikurirawo kana Mr. Chairman ndiani muzvinyorwa menyu muri kuti kudii tipei mabhuku enyu amakasi income neoutcome hatina mabhuku bendi plus hatite zvokunyora. Ayo hatite zvokunyora tude hatite zvokunyora. Mabhuku akatonyorwa akatopera pamwe akazvizvo mabhuku izvi 2003 haana kutodzosa pamwe aitonzvenga kusvikira vanhu vanyarara pamakaita era mune zvinyorwa here mubhuku menyu zvinambo kuti munhu kana tikamupa bhipo pasina rupati tazomudzoreri mari yake? Pane pazvakanyorwa here? isusu ipapapo Mamboka tatisati tambobvira takasanganidzana nezvakadaro uyezve nhasi uno hapana pamakanyora nhasi uno uyu afa musina chamakanyora ava umwe akafa vari kuzvitambira sei kutaura kuti vari kuona kuti pari vacuum hapana kubatana kunenge kwakuda kuya zvapuki vangani vanhu vari kuita zvemaclub mune maclubs akawanda mungagare bhuku
zvisingachanyorwe zvinezvi tingomirira kunyora mari yacho orati yamuri kukanda yazvinerwende izvozvo zvokuti mutemo katinawo mutemo tinayo nezvatinobvisa zvese tinonyora pasi asi zvekuti ndinotoda kubatsira nyaya yenyu yakakotsera kuti bwai chaiko because nyaya bhuku iri ndo rinochengeta secret yepamusha ndo rinochengeta secret yemubhuku yekambani yawo ikambani hamuti bazvagarisa ima hamuchanyorwa mese hamuchaiti zvese ndo zvamunenge muchinzinyorai mabhuku uye apa pamakatoti pamakakotsira pamakaregera uye afa manzwa kuti mupenyu chidzoto wacho aripo munenge makamusungisa kuti akadya mari yemunhu mupenyu iyozvo ndakadya nekusaziya kunzi wakapara mhosva nekusaziya mari yemunhu mupenyu haidyiwi zvakafanana nekuti iwewe uri sabhuku handiti ofa mukadzi wako akasara achitambira mari yemunhu akafa anoitwa sei anosungirwei ari kudya bhonasi yemurume handiti mazona ndo nyaya yacho kwainozoenda makagara nenyaya iyi nhasi uyo akuda kuti makapa ani ndo pane mukweseni yake takapa murume wacho murume aiwa kuchenjera takapa murume wacho iye aripo maitira ndiye aisaina zita rake kuti abate semusha nekubvisa zvikafu zvacho zvazvakanyorwa kuti mamwe mabhuku acho anenge achirasika semusha mungangotaurirana asi hapana pamange makazviita matodzidza nhasi from now onwards kuti hazviitwi nekuti hapana pamangambopa zvakamboitika zvakatotanga nachiwira chidzoto but chidzoto yenge isiri mhosva yake chidzoto akatofonerwawo kunzi mwana wako afa mese mukatoungana ndo zvaakaita imi maifanirwa kuzoti adzoka ashaya mwana aonekwa makati toita sei chidzoto ndizvozvo zvatakaita hapana takazviita paya pachibvunzwa vachibvunzwa mari vachiti mari ndichakupai saka nine kunge tiri vanhu takagarisana hapana kuti tizofunga kuti ichazoita nyaya ichasvikira pano kuti chidzoto tifunge kuti tingamusungisa tatiri vanhu vari pachavo hatina kuzvifunga zvese izvozvo asi kuri kuti mari zvedi kutaurawo chokwadi chaicho mari vakapiwa vachida kundotora chetu vejubheri vakatoti isusu tareza mari yepeturu ivo vakatoti inini takwenda pamberi atiramboitenderera pamberi coffin ndo yakadyiwa nachidzoto akafa nayo mari yechikafu chamaibvisa iri kupi yechikafu takadya chikafu chakatotengwa chikafu chacho chikatochidya ipapo hatina kuchidzoto takatongotanga kutenga pamwana apa kuzoti chibviswe pana chidzoto vanhu vakashandisa kuti sasabhuku wedu vanhu vakanga varamba ndo chokwadi chaicho vanhu vakanga varamba pakaita yowe indakaramba ndakanyarara kusvika sekurupanga apa vakazodaira vakati izvo aiwa hatingadaro sasabhuku wedu hazvisisinei nekuti bhokisi ravo vakadii vakatora ngatichingobvisai chikafu sezvo nguva yacho yatiri inei tatisaimone yakaoma ngatibvisei chikafu tichemesa asi ava hamuna kuzovataurira aiwa vadiki vacho ndo vakanga varipo kusvika baba munina tingasara tichitenderera kudai chivanhu vakuru
asi chokwadi pamberi pana Mwari chinenge chichingodiwa. Inini ndakadedzwa ndiri mumba naGreti zvikanzi mama muri kudiwa. Ndikati kupi kwakanaka here mwana wangu? Akati uya mudini muzvinzwire. Pandabuda mumba pandaenda pakaungana vanhu. Nyaya yatakudeedzera yakanaka nyaya yekuti tiri kutokubvisirai chikafu, mari hatisi kukupai. Ndikati nemhaka yei musingatipi chinyi mari yedu nechikafu chacho tomuri kutoti tinotokubvisiraiwo hedu tsitsi sei? Zvikanzi nokuti sana akadini, sana akambonzi, sana akafa. Ndikati wai mamusingadini musingatitauriri nguva yese. Pabheriya vanhu vakaungana jekerere kudai, zvinhu zviri pafeya vanhu pete takaungana paya paya vedu veye vachiwira mune mari dzedu chitipawo mari ikuti mariya pakangonyararwa pakangonzi zii zvikatonzi chi. Ndikati imi kamuita musina kubvisa chikafu. Muchiti imi mamudi kubvisa chikafu kana zvimwe zvinhu munongoregedza henyu. Ndakati nditaurewo so munhu ano murume wake afa. Zvikanzi imi mamutauri bhozi mamusati maapana. Pandati wo zvakanaka. Ivo zvavakabvisa grocery vakaridya, hatindo vakaridya vanhu vemusha zvimunza kuzvikutarwa izvi. Right. Kwauya achizofa uyu nhasi muri kuti grocery yaya hamudi kuribvisa. Apa makamboribvisa mukaridya imimi handiti ka. Nhasi uyu chizotouya wafa moti futi hatichadi kubvisa. Ende mutemo grocery katengwa paita nhamo munodedza munhu. Kushaya kwakana samba rakasara, kushaya kana chigoda chesipo chakasara, kushaya kana chinyi chinonzi chakasara chakabviswa. Hapana. Pangonzi zvinhu zvese zvapera chaizvo zvizvi zvapera. Zvamusuno uyu izvo vakatobika vakabvisa mari yavo zvavari kutaura tikadya. Vakadya ndivo kuti vanhu venhamo ndivo vakadya. Saka nhasi uyu achizofa uyu grocery rake racho riri kupi? Mari hapana. Grocery racho rinonzi rapera. Kana samba rinonzi rakasara twakadai rinonzi masamba enyu asara ndewaya. Chigoda chasara chesipo ndechichi. Hapana. Zvese i00. Nesauti chaiyo inovava kana sauti inovava ndo rufu rwekutanga mumusha runonzi hapana sauti yasara. Ipai vanhu mukana wataura. Ndikukupai sekuru. Taurai vanhu kumasuro. Betoti kana tichitaura totaura. Right. Pamusoro nasana pedza pamusoro. Uyu sani uyu zvakanzi afa ndakabvisirwa zvinzo. Nyaya yacho inongoitika makarara nezamukana hamuna kuburitsa zvinhu zvenyu pachena. Saka nezvinezvi anotonga nyaya asina evidence takati panapa pane evidence yekuti tione hapana. Pakangoitwa rova chake muhomwe zvatataura ndizvo. Apa makanyorerana papi? Hapana. Muri kuona zvakaitika. Iyo nyaya inonetsa. Saka tiri kutoshaka toenda ku maybe toenda kwauri tonza supporta iwewe. Hapana. Munhu akauya kutibvunza mazoti mimi munhu ashaya zvinhu zvake ndepai pamakazviona? Hapana. Imi maita kuti uyu apuwe zvinhu zvake ndepai pamaya mazviona kuti aifanirwa kupuwa zvinhu zvake? Hapana. Isusu mavakuti chiprofitai. Dare rinoprofita here kuti rizive zvakaitika. Yatoshanda nawo. Mugara mutaura munhu wandiziva ndipo ndichibva kunyangara. Ngamatitaura zvidani. Pamusoro imam, pamusoro wadare. Ndingati inini ndiri mwoyo webheri. Akaitika nhamo yakutaurwa yekutanga yemukomana wekunzi akanzi ari kunzi anga akashaya asina kushaya. Ndakanga ndajoinawo bheri, ndanga ndirimo sememba. Regai nditi
pane zvitauro zvamanza zvichitaurika panapa kuti zvedi kupiwa zvinhu zvavo vachivira vakapiwa mari dzavo vapiwa mari dzavo mashuro makavapa mari vakapiwa mari yeberia yakanga itwa vakapa kopi ndizvamuri kutaura mari yekofi mari yenhingi makavapa mari yekofi $200 ndo yekofi ko echikafu makavapa mari chikafu hachina kupiwa achipiwa mari chinotengwa asi munoziva kuti kwanditi yechikafu chandakatengerawo nechikafu chatakatengera zvinofanana handizve saka nemakavapa munongoziva kuti takabvisa mari yechikafu mari yakati plus coffin saka ndiri kubvunzai kuti mari yamakaunganidza imari yamakapa chidzoto veparufu yekuti vanhu vadye zveparufu rwachidzoto izvozvizvi aiwa iyo yacho makunge mamupa mari aida kupindura kuti zvavari kutaura izvi panewo tinotenga tikati totenga maraisi i4 hatine nekuti aita mari tingori nekuti chatinotenga ichocho mutemo wedu unoti tikati shuga 5 i5 hatine nekuti dzaita $10 kana kuti dzaita mari saka zvinhu zvakatengwa ipapo zvinhu zvakatengwa maraisi iwayo maraisi nguva yacho hachanyatsozota ari mangani kunga ari 4 kana kuti neshuga dzacho ne2 lita yemafuta nemasamba acho nesauti ndo zvinhu zvatinotenga hativerenge kuti imari batinongotaura vanodiwa munotenderana manje isusu dare takuda kubatsira imimi tatibatsira tobatsira sei isusu mamoka nditaure ndichiti ngatitedare 1 wana ngatitedare 1 ngatitedare rimwe chete tisatenderedzeke musoro nezvimwe zvezvekuita kuti pane chadzimira chaitika mumanditika isusu mamboka mutemo wedu webheria unoti panguva yacho iyoyo taiti munhu anobvisa 5 liters yechibage totenga 6 kg dzerice totenga shuga dzacho totenga masamba kusvikira nesauti kusvika zvapera izvozvizvi zvawari kuti hawana kuona bamai avo hawana mai avo takabudisa mari inokwana kuita $58 tikatuma vanhu kuenda kundotenga zvinhu zviri muzvinyorwa kungoti eduse munhu ane mabhuku edu haapo bapanapa tinawo ane mabhuku ezvezvinhu ane mabhuku haapo handitika asi zvese tinonyora pasi hapana chinhu chinomboitwa zvechitsotsi kunyange tiri mudare nhasi tiri kubvunza nekuti hatizvizivi saka tine chida kuona kuti vagutsikana here imi magutsikana here saka tinobvunza mamejaning coins saka ni right yedare kubvunza kuti makabvisa chii musaridzwa wacho pakasara chii mukazodini dai muchitaura kuti takatenga shuga pakasara 1 kg ne1 kg yesalt makazodini iyo vatava kuti imimi salt yakasara maiti yabhepi uri kuonaka pane evidence apa hapana evidence kungoti hatina kuyandambobvunzwa pamusoro emambo pamusoro evadare indangobvunzwa kuna vanhu vebheria kuti zvikutaurwa nana mai avo kuti hapana zvamakavasiyira zvinhu ichokwadi here vanhu vebheria hapana chakambosaro mukapani bageni kuti ipereka mune mabhuku bageni mabhuku enyu mukana musina mabhuku manje mambo chautodini kuti timi muri right kwandita vari right tinawo mabhuku hatina kuya nawo ane mabhuku hatina kutaura chokwadi pamberi pamwari chikafu chekukwezisa chemusuno chakandotengwa nemuroora wavo asipo ari kusouth africa
Nemukadzi wani? Vakanotenga chingwa grocery nebai namai mari chakwagabhara wese hawapo right. Zvinhu zviya zvatengwa kwakatengwa makabheji 32 kwanyanya kujara. Akati ndikakumbirwa inini nawadhrawu nasekuru panga nambuya gredi tiri kukumbira iwo kuti mutibatsire kuchengeta zvinhu zvedu izvi. Mangwana kana taakuzvida makuseni tinouya chikutaurira ndikati mawataura here waridzi wemusha. Wakati tataura zvakanga zviri kumba kwangu inini makebheji acho nechingwa chacho neshuga dzacho nemafuta acho ndo zvakabikwa kusvika muriwo wabikwa kwakasara makabheji mangani 2 kana paine ari kupoka naubva ndiri kupoka ndakatotora bva ndatoka pavanhu mbuya gredi kati makabheji mbuya gredi wekwafara akanga vanhu vaitora zvinhu wachibva wakatora makabheji avachibika wakasara chii makabheji 2 asina kudii kubika tobatakati mbuya gredi zvinhu zvimwiro wenyu wakasara pai parufu uyu zvinhu zvavo makuseni wakabva wangotora zvese vanhu veberi ndiri kunyepera. Munoona zvazvinoita mambo. Ngatisatsvake uta mugate kana kuti kuda kuti titi takanyanya kukotsera maningi kana kuti takachenjeresa. Chokwadi chiripo chaicho ndichokuti zvinhu zvedu zvatinotenga naika tinonyora pasi. Zvinhu zvatinobvisa zvawana hupi zvinonyorwa pasi. Saka kana bhuku ratiri kuda kuona muerengere bhuku ripo bhuku tinouya naro tirambi ende hatigone timabuya bhuku riripoka ngakuendwe kunotorwa bhuku. Mari yefiwe ndinayo idire fiwe rinotorwa bhuku rakanyorwa zvinhu izvozvo. Right, diri rwefiwe rede rinotorwa bhuku. Handei diri rwebhuku imi vamweni kana tinotuma vanhu vanoenda kunopuhwa mabhuku kana ngofona kumaitete bhuku zvatitauri diri rwefiwa nemotikari mungoma diri rwemotikari iripo bhuku mabhuku aripo ekungoti hatina kuuya nawo mabhuku aripo munhu ane mabhuku ndaida kupindura hangu kumira wataura kana vakudzikisa bhuku renyu tozokudaridza because mamboti hatina pachinyorwa tinoti saka unoita sei zvinhu zvisina chinyorwa ndianazonyora kupindura mwoyo baba bhuku ratinaro harina marekodzi ekufa kwemwana kwasani asi ezva chidzoto izvi nevamwe vamasuresurwa tinazvo pamusoro imambo ndikotaurawo kana vari kudeya pamusoro imambo bheria iyi yakatobhoputsika yaputsika bheria kubva kwakafa sanu ichibva yaputsika zvikanzi ngatiwambei chinyi bheria asi bheria takushanda naye zvino yayemusha manzwa yayemusha tiri parufu pajase wokwati uko kwachiwira bheria ichibva yaunganidza naye kati mizha pana padai paripo pamabvisa kachini bhokisi mizha akati hamundikasikiri bamari ndichakudini ndichakupai tawamba bheri yanyowa ndikati mizha wanai nguva iri kufamba mari yedu hamuna kutidi hamuna kutipa mari yebhokisi wachipiwa awa pakaendwa uko imba yese yanga yakazara zvakaita zvikatoti mari yakapiwa secret iwewe nemuruka wako makapiwa dare redu rinerikai rinotendera munhu wani panguva imwe chete. Iwewe ukabvunzwa mubvunzo unodaira zvabvunzo kwete zvekuti umwe achitaura moti plus dareka kuenzanisa vanhu kuti vagare zvakanaka. Chengetedzai ukama. Kana tauya muno muka toda kutaura chokwadi kuti dare rione pekuenda napo. Kwete zvekudzidza kunyepa kana kuita sei. Tiri hama nehama. Muri hama nehama. Sani mungataura zvimwe zvacho muchinge munodaiwo mukatobva muno ndima kutogokedzana moto.
saka ndinofanira kutaura chokwadi kuti dare rione pekuenda napo. Mukandinzwisa ipapo munove mapedza nyaya tatenda ipapo manje takutopedza kuti no hatiteedzi kutsvaka zvese zvese. Imi takutanga kubvunza nekuti hatina kuzviita. Takakubvunza kuti tatoitonga sei matiremedza dare. Zvinezvi zvinomava kuti mabhuku munawo. Kana matoti munawo takutomisa dare mouya nemabhuku enyu tonyatsoona nemadheta acho azvakanyistetwa mushe mushe. Zvikangobuda pachena paisusu tinenge tarerukirwa zvekunumber 1. Asi pane papataurwa nevava vakapadzwa bhiri maminitsi asani uya yekutanga waya ikatozomutswa panyowani. Saka maminitsi avainawo marekodzi avainawo ndemakwasabhukwa manje masuru. Isusu kana vatendera kwaya kusina kunyorwa isu hanimanikidzi kuti nyorai zvikunyepa. Isusu tiri kutaura nezvasabhuku ane mari yenge ichidiwa nevana nemadzimai acho. Ndo patiri kuda ipapo. Sani amati manga achi mwana. Ende apo aripo ezvine. Saka tiri kuda achidzoto. Saka Sani akazojoiniswa nani? Tichazivi kumboko. Sani ari kufamba nezita rani akajoinisa. Rake? Akuzviitira. Ndini ndinobhadhara ndinakamujoinisa kare. Akataurirwa kunzi wakaiya mari 1 iwe kudhara yakadai iyi anogona kudzora here. Aiwa. Haana kuidya. Mari haina kubviswa moyo. Ndona vanhu ava kava ndinoda kuzokutaurira iwo In short, kana mambo wapedza kuti yapera pane pawasira tosimuka mudare. Ngatisimuke. Wazi mambo kana watopa vanooneka nepekudhara. Hayi zvinooneka ndakambosenza kumaofisi. Noita inotora nhauta kutombobuda kumatisi. Noita imatisi kutombobuda maofisi. Kusinganyoya. Pamusoro pamwe kusimuka. Vakanyorwa kana